Arume zvakaoma. Zvakaoma arume. Shit. Ndozviri panapa izvi. MSC Volvo container abva apinda kumashure kwemwe mota iri pamberi. Engine container rwara yogara pamusoro pechi. Pamusoro pehosi ndohosi yacho kamusoro aka. Kamusoro aka. Hey, my one guys, my one. Pakaipa. Shit. Show my little Jan. You're not driver. Hey. My one guys, my one. Hey, no ambulance. Kusandi kwenzeka ne. Shit. Yo, kufuneka ambulance bamsize. Kufuneka ambulance bamsize manje because hey. But driver abuda bada. Ariba critical point driver, ariba critical point. Ndozviri panapa izvarume izvi. Hosi yatongobva, engine iri pasi zvemuri kuona izvi.